ndawo yakuzowa jebhi rangu rechi2 inonzi Mordena ndepangu paklinika. Let me make sure you're on the right position, okay? Yeah. I'm getting my second dose of Mordena. There it goes. Right in there. Okay, congratulations. Go ahead. Thank you so much. You're welcome. You come back and my name is Clara. You just tell them, okay? Clara. Yeah. All right, thank you. So, Magadiko. Yeah, ndine zvangu Mad Minox once again. Anyways, nasi ndabva kunoitwa Covid19 second vaccine yeMordena. Kunoku vari kuisa Mordena, Hwezha neAstraZeneca. But inini ndakaitwa first vaccine was on 9th of May. Nasi 7th of July. July. Ndaitwa ichi2. Ningi yangu chaiyo appointment yangu was on the 28th, but because prime minister wedu akaenda ku Europe kunobva Mordena yacho, akakwanisa kuita deal yekuti vakatenga yakawandisa, saka everything has been fast tracked. Second dose was supposed to be after 3.5 months or 4 months, but nyaya iripo nde Covid19 vaccine. Usatye kuitwa Covid19 vaccine. Yes, it's not mandatory. Inini ndiri munhu anofamba, ndiri munhu anokwira ndege, and unoziva ndege inongonakidza ungokwira waiziva. Saka kana usikade kungonetswa unofanira kuita Covid19. Canada manje yakataura kuti kana munhu uri Covid-19 wakaitwa, if you are fully vaccinated, paunodzoka kuno kuCanada au quarantine auiswe kuhotera for 3 days. I paid 1,200. Actually, I spent 1,500 altogether for my quarantine. Because ndakazotanga kuzotenga chimwe chikafu, ndaiorder chikafu ndiri imomo. Vanokupa chikafu cheimomo, but unongoziva isusu tiri macowboy ka, unenge uchida chimwe chikafu chimwe chaicha chakatosiyana nechemhotera. Chemhotera chinoisa manyoka. Plus chikafu chataipiwa kuhotera chaita kunge chiri manufactured. When I say manufactured, changa chiri chikafu chekuchaitobva mufactory. Imagine how many hotels, maybe 30, 40 hotels, kana 100, ese around the airport. All those hotels were getting the same food. Saka that chikafu chacho is actually manufactured. Ati chikafu chiri healthy. Saka unogona ngochidya uri pakati pekudya unogona kuda kutoenda kutoilet. Saka inini zvansikamire mushe wandiri. Ende chikafu chaingosiyiwa padhoo, wanga usikatomboona munhu wacho, waingonzwa nokuka chikafu chaitanga chasiyiwa padhoo. Vakuelevator uko papauya munhu achingonoka achingomhanya kuti pukukupu, kuti utoratisa kuti munhu wacho ari kupi, waitomushaya kuti munhu wacho ari kupi. So I spend a lot of money pa quarantine yangu pandakabva kuZimbabwe apa pana 13 March 2021. I'm not gonna spend any more money ku quarantine. Hopefully ndakaendawo kuZimbabwe futi, they don't have to quarantine me because I'm fully vaccinated. Every country has their own rules.
if you have a COVID-19 vaccine, you're not actually protecting yourself, you're protecting other people. Inini ndiri munhu anoenda kuZimbabwe anounganirwa nevanhu, so I'm actually protecting them, because chances ekuti inini ndinobva kuno kuCanada ne-COVID-19 are very high, because tinenge tichiti tiri kuma-first world countries and whatnot, zvedu zvakabhadhara. Kuti ini ndakaenda ne-COVID-19 muna Second Avenue, kuti mariro acho panofa munhu semunhu, kubva pa-airport kuenda kwese kunational kwandinotendera tendera, because paunosvika unenge uri bow, but kana chirwere chazobata vanhu manje anenge ari mawani. Yes, vanhu vekuZimbabwe, most of them, they are hesitant. Vari kutya kuita COVID-19 vaccine. But ini chikumbiro changu ndechekuti munhu wese kana wakatowana that opportunity to get vaccinated, please do. Please get vaccinated. COVID-19 is real. Vanhu vari kufa kunoku. Vari kufa not zvekutamba. Canada kunoku, muToronto munomu. In fact, Ontario, minimum yevanhu vanofa in the province of Ontario is 15 daily. That's one province daily. Kunoku havadi kutaura zvenyika yese, because ameno, because vakataura nyika yese apa kuti kutaura kuma 200 300 every day vanhu vari kufa ne-COVID-19. Saka wherever you are, please, please, please. I know mumwe munhu anenge achiti it's population control, zvakazoti aiyo usateerere munhu, teerera mwoyo wako. Iwo kana une vana 2 3 pamba vane ma14 15 years kana ma12 years 10 years 1 year, some of them are not eligible kuti vanoitwa COVID-19. Saka iwewe ndiwe unofanira kuva protector. The adult is supposed to protect the children. Now inini I can go outside without a mask. Ndo zvekutaurwa ne-Ontario government, not Canada government, Ontario. Because every province have its own rules. Like Harare have its own rules, Mashingwe its own rules, Bulawayo have its own rules, Mutare has its own rules, Marondera. That's how it is. Kuno Ontario ndogona kubuda njena kwandinoda kuenda, but kana uchikwira bus, that rule doesn't work. You have to have a mask. Kana uchienda mamwe mashops vanokutaura kana usina mask haupinde. Saka that means COVID, even if you are vaccinated, COVID-19 can still infect you. Azvina basa kuti, but when you're immunized, Hwezha, kana yakazokubata haizokubata semunhu asiri immunized. Inini I did yes, kuno kuvanoita zvema-email. Inini I have a yellow card yandinayo kunoku. Pandatoenda ikoko ndatokanganwa kuti chi handina yellow card. This is my yellow card. COVID-19 yangu ndinasi. Right. I told them kuti inini zvangu ndoda in writing. Handina basa nezvema-email zvangu, nyorai pa yellow card yangu. Because kana ndakada kuenda kuTanzania kunodiwa yellow fever, ubonzi tiratidze proof yako ye-COVID-19. I have it on my yellow card. Saka mazimba vari kudiaspora, kana une yellow card, please enda ne-yellow card yako. Munhu akubaya ye ngaazvinyore pa yellow card ipapo.
whether it's in South Africa, in Zambia, in Malawi, kana une yellow card ye-immunization here. Make sure kuti munhu iye anonyora kuti akubaya zuva rakati obva asaina zvinhu zvese zvobva zvafamba. This is just something I had to do for myself because I have a family, I have friends, and like I said, I like to go to Zimbabwe, and I go through England sometimes, and I go to Amsterdam most of the times, in France, Paris. Handidi kuzorambidzwa kubuda pa-airport because handina Covid19 test, vaccine. Zvibudika. Ndiri munhu anonakirwa kaini munhu anenge ane tumari twake. Ndakaenda kuAmsterdam ndoda kunoputa mbanje dzangu. What is 50 euro? Ndichibva kuCanada kuno kuputa mbanje. Kunodhura mbanje ko. Kuno kundopiwa nemudhori Carlos wangu. Mwana wangu ndiye anondipa mbanje but dzimwe ndombotenga but kana akangoitawo ndakangonomuona waanongondipawo mbichana. Saka ndokamiriro kacho. Please get vaccinated. I'm not bragging about it. I know a lot of people avazive zvine side effects. Unogona kuneta, unogona kutadza kudya, unogona kurararara. But everything chine side effects. Kana rufu chairo ne side effects. Iwe unogona kutadza kuaffecta iwewe. But unoaffecta mumwe munhu. Maizia, rudo chairo ne side effects. Munhu anogona ngomuka akafa. Vanhu vese voita puzzle kuti ko afa sei. Vanhu vese kutoshunguridzika aiwa. Kana uri vaccinated ka. Manje ma cases ku Zimbabwe, they are going high. South Africa, and we have our loved ones in South Africa. Like most of them cannot do anything because vamwe papers, they are stuck. Wazvona. Vari kuita border jumpers. Aiwa zvidi. Get vaccinated. If you can, get vaccinated. Remember, COVID-19 is not compulsory, but it's essential for your health and the health of other people around you. Protect yourself and protect the people around you. That's what I'm doing. Yes, ndine vamwe vanhu vekuJamaica vari kunoko vari kunditaurira kuti ndife ndakaitwa COVID-19 handezvako nekuJamaica kwako ini handisi muJamaica ini kanisiyana neni. Vaisiya. Wakapedzera kuenda kuJamaica kwacho rini 50 years ago kana 40 years ago wonditaura kuti haiwa it's Illuminati chichichi haiwa putseke mbwa siyana neni. Hwezha. Ndakaenda kuZimbabwe nini, like I said, there's a lot of people around me and I mix up nevanhu vakawanda. Imagine ndaenda kuZimbabwe ndobva ndabatwa neCovid-19 mundege, Delta virus, iri easily transmissible. Ndakabva kuMbare kuna second kwedu kwekwe ndenda kuChicago ndonoona sawira wangu maka, ndobva ndaenda kwaMaroa, ndobva ndaenda kumaBeatrice College, ndobva ndaenda kuGreenhouse, ndobva ndaenda kuMatapi, ndobva ndaona Fantani, ndobva ndaenda kunhingi kumatererini ndoona wamwe wapana. Vanhu vanofa. Saka I have to protect my people. That's why I'm vaccinated. And I wish most artists, because I look at myself as an artist anyways, although I'm a selector / DJ, sound system owner, I wish my artists can come forward because they are very influential just like me
You know what I mean? I'm not a celebrity, I'm a superstar. I shine. I'm a star among stars. You know what I mean? Here anonzi my celebrity edu iya Zimbabwe. They should come forward and let's drive this thing without being paid by the government to say it. Kuti aiwa, people should get vaccinated. My celebrities, vepa Facebook. Yes, we have them. Pane ma celebrities epa Facebook. Vane influence kuti akazvitaura kaizvi nyika yese, at least we can get 1 million people get vaccinate in a week, in a month, because zvataurwa naningi. Inini I can get probably like maybe 250,000, kind of 1 million worldwide. Vaccinate through me. Kutaiwa uyaka vaccinate maybe it's danger Wedzera. But kune vamwe vanogona kuta kungotaura kwake chete zvinhu zvatofamba, you know, but vamwe vacho vari kumirira kuda kusponswa nema big companies, ma NGOs kuti ataure kuti vanhu ngava vaccinate. No, that's wrong. Sometimes you have to do things from your heart and it has to be free. Life is free. Pakarara mai yako na baba wako, it was free. And so sometimes you have to give in to these things. Without expecting anything from that person. I've helped a lot of people in music without expecting anything. And akabuda music. But this thing of COVID-19 is very real. People are dying. And people are suffering in silence. Apana munhu achauya kwauri iwewe achikutaura kuti hama yangu yafa neCovid-19. Vamwe vacho vanotonyara kutaura kuti hama yangu yafa neCovid-19, chichichi. But anoenda kumariro kwacho. Do you remember ukafa neCovid-19 unovigwa sembwa unongokandwa nevanhu 4 vamusikaziye kana face yacho haumboiona. Inini ndoda kuchemwa nemahuri nempavha nevanhu vanoimba vezimdancehall ivava vanoimba ivava nema DJ nemaselector munofanira kuuya kuzondichema. Not kuti ndofa kuno kundopiswa kuno kune matsaga ayo handite izvo zvinhu. Ndofana kutopinzwa mukofini ndonyatsopinzwa kasiketi rangu ndouya kuZimbabwe. Vanhu voungana vondionawo kuti you know, zvishuwafa. Vanofara vofara. Because I have enemies within. Yes, tine mamero within. Vaida kundirambidza kuti ndikwire ndege. Vanenge varipoka vachiseka vachiti achazofa chimurasta Minox ya pa 24 vamama vapana vaivesa vamama. Yeah, you know what I mean. Handikwate zvekuningi but ndotya kufa chete. Handidi kunzwa kunzi munhu afa neCovid-19 ovigwa nevanhu 6 in Canada or in Europe, Australia, Germany, Italy, Zimbabwe kwacho kuti vanhu vanenge vakuforsa kuenda kufuneral and vakubreaka these COVID regulations and restrictions. No. Ende madhokta futi ngaamire zvekusaina ningi mapapers, ngaamire kutonyosa vanhu. Kana munhu afa, test that person for COVID-19. I think it's $75 or $90 kuZimbabwe. Inami musatonyorese vanhu please. Munhu kana afa. Kana hurumende yataura kuti chi munhu wese afa asati avigwa anofanira kuita sei kutestwa kuti afa nei. And the other test inofanira kuuya ndeyeCovid-19. Musanyebere, munouraya vanhu sekuseka sekutamba.
Mazia, especially in this cold weather with Zimbabwe manje nekunana South Africa, COVID inonyanya spread muchando. Kuno manje mu Ontario muno, we used to have like 3,000 cases a day. Now it's less than 200 cases a day because it's summertime. But with Zimbabwe it's cold. You know, ones who travel muchando. Sakana usina zvekuita gara umba kwako. Gara around your family. Live around your own bubble. And ndo nyaya iripo. I was vaccinated, fully vaccinated now. Saka, when you get fully vaccinated, it takes 14 days to actually kunzwa fully vaccinated. Dabai wanasika, I have to wait another 14 days. That's when I'm fully vaccinated. Let this information go around. Azviro kuti ukanzi vaccinated wakapiwa second dose yako nasika. Wakutoita ningi imbwa mupengo kawakuenda kwausingafanira kuenda aiwa. Rinonyatsotanga kushanda after 14 days. It's the same in the first one. That first one, that first dose, inoshanda after 14 days. Maenzwisisa. Mundega andikwanise kukwira between now and the next 14 days. Unonzi you're not fully vaccinated. But anyways, inyaya yekuti isusu ma-Africans nema-Zimbabweans, let's get vaccinated. Varungu vanombotipa zvimwe zvinhu kazvokuti vanenge vachida kuponda, but I think this one is real. Machina futi, Machina vari kutipa. We thank them. Yes. Munoziva kune propaganda yema-Europeans nema-Americans vachitaura kuti ma-Chinese vaccine yema-China haisiriyo. Aiwa ndiyoyo. Rwanda chaiyo ine vaccine. Who are them to tell other countries? You know what I mean? Hautaurire imwe nyika kuti vaccine yedu ndo chaiyo ka. Kune AstraZeneca, Pfizer, Mordena, ne imwe yacho inonzi AstraZeneca, Pfizer, Mordena. Johnson & Johnson yakabhanwa kunoku. Hakuna. It's one dose. Unopiwa one dose. Saka any vaccine yaunopiwa, take it. Anana Europe, nana China, nana Russia, vane ma-factories avo. Saka you might not hear these names and ataure AstraZeneca, Pfizer, Mordena, ne Johnson & Johnson. You might not hear that. Unotanga kunzwa mamwe mazita akasiyana. This is American vaccines, ne some of the European vaccines of COVID-19. And please, much love and give thanks.